Nesoro ndine question andangobvunza ma-graduate trainees esaiuya. Ndaimabvunza this question, ndoda kunzwawo answer yenyu pazasap. Ndaivabvunza inini kuti, ladies and gentlemen, let's say ndiwori manager. Manager ndabva ndakupai mimi 1 lemon chete. Asi mune 1 lemon kudaro. Kubva kwasvika 2 ma-staff members enyu abva angosvikirana nguva imwe chete. Asvika komukuru ndikuda waka lemon uyoto ndikuda kwa lemon auzivi kuti vari kuma departments api. Hauna information. The company that you are leading is too big. What are you going to do? You own 1 lemon. Uchaita sei? Ndokwese ndaibvunza vapfana fungai musoro kuti muchaita sei. Ndokwese ndaibvunza vapfana vese. Ndakatoona mumwe mupfana akabva atoenda ku Facebook kwakatononyora kuti mukuru ndagona question iyaya but ndaona pamaisa CV rangu apa siripo. First and foremost, ma-CVs aya ndaisa mapeka nekuda kwekuti wagona here kana kuti watadza here chete. Do you know kuti pamwe pacho taitoda vamwe vanotadza? Taingomapeka isusu nekuri kuenderana neopportunity yaunofanira kuzowana. Mazvona. So the answer yaitaurwa nevanhu vazhinji pandaivabvunza that question, vaingopindura answer 1. Vazhinji 70% of you vaingoti, mukuru, what I'm going to do is ndinotora lemon ndobva ndaridimbura nepakati ndovapa half. But look, first and foremost, you have to understand what these people want to use the lemon for. Saka ndiye munhu wandaitsvaga munhu wekuti anotanga nekuda kuziva kuti alright, iwe uda lemon uri kuridi. Inini ndoda kugadzira lemon juice. Kwewo uda lemon uri kuridi. Inini ndoda zest yacho da kugadzira ma-cakes. Alright, good. Saka iwe uchibvisa lemon juice yako kana wapedza kubvisa lemon juice. So I wanted someone who was going to interrogate the challenge first. Ndaisatarisira munhu wekuti anongoya neanza yake yagara ainayo mumusoro achingosvikojambira pamusoro pezvinhu. Alright, gents, unzai kuna lemon iroro. Bla, iwe chitora endai kuwambonzwa here kuti pamwe vese vari 2 problem dzavarida unosolve hadzisorovheke nehalf a lemon. Muri kuzviona? So I wanted someone who interrogates the challenge.